Greetings everyone pachivhitivhiti sim HD apo patinouya tichitaura nhaurirano dzakasiyana-siyana pamusoro penyika yeZimbabwe. Naizvozvo tinouya tichitaura nyaya iri kupisa, nyaya yaBishop Nyamakanga avo vari kunzi vakabatwa recently, maybe 6 days ago or 5 to 4 days ago. Vane video yavakaposta vachitaura mashoko avakataura asingadikanwe kunzwikwa neZANU-PF. Mashoko aya ndeapi? Ekuti Zimbabwe haina kuwana rusununguko nepfuti kana nenhingirike nehondo ichinzi yakawana rusununguko through dialogue, pakaita kutaurirana. Ende ndo zvechokwadi. Kumashure kumakore apfuurayo muHarare pane vamwe nguva yaMugabe pana headmaster wechimwe chikoro akapinda nguva yakaoma nenyaya iyoyo. Mwana aanza exactly kuti no pakaitwa dialogue pakaita so aanza nebepa rehistory yaitaura nyaya dzeZimbabwe, yabvunza kuti Zimbabwe yakaona rusununguko sei. Zvakapinza vanhu busy, vanhu vakarohwa vakaitwa sei neZANU-PF. So nyaya iyoyo kuBishop Nyamakanga vakataura chokwadi, ndo chokwadi chavakataura, asi chokwadi ichocho hachidi kunzwikwa nevanhu vebato reZANU-PF. Havade kunzwa chokwadi chakadaro. Ndo zvimwe zvezvinhu zvaita kuti vatorwe. Zvese zvenhingirikeni zvekunzi protest izvo vanotoziva kuti hakuna, asi nyaya ikuru yaita kuti vatorwe ndiyo nyaya iyoyo. Naizvozvo touya panhingirikeni panyaya yesummit. Pane kumahunga ari kutenderera achitaura kuti DA yeSouth Africa azotaura kuti summit inofanira kuchinjwa ichibva muZimbabwe ichienda kune imwe nyika. Ndiyo shuwiro yavo, asi mukatarisa DA iyoyo yakapiwa ine 6 maministries chete yairi kutonga, so haina simba rekuti ichinjise kana nhingirikini venue iyi haisi kuzochinja, icharamba irimo munyika yeZimbabwe. Haikusi kutaura kwokuti ndiri kutsigira kana kuti ndiri kuita sei, asi ndo chokwadi chiripo kuti venue haisi kuchinja, venue icharamba iri muZimbabwe. Asi chinhu chatoda kuti tizivisane ndechekuti SADC haina toothless dog, SADC haina zvainoruma. Haukamu kuti vanhu vakabirira maelections onzi iye akudzokera ari kuita president, muchizoonawo sei ari kutotwa SADC. Chiro chinzi SADC ndezvenyika, asi kamunhu iye ndewa makutogadza akambavha iyoyo. Thank you for watching this video muri Zimbabwe. Ndizvo zvanga chida ndikuudzei kuti Bishop Nyamakanga nyaya vakataura kuti Zimbabwe haina kuwana rusununguko nehondo yakawana nedialogue, ndiyo nyaya yaita kuti zvinhu zvimire pakaomarara